Maswera sei muri yeZimbabwe. Nhasi ndozuva riri kutarisirwa kuti board yaMudhara Bombshell rineSugeza vachange vachitakurwa kuendeswa kunovigwa kuZimbabwe. Ndiri kuona vanhu vakawanda vakutanga Geza akafaita so hard akazodai so. Tinokuzai maZimbabweans makawandisa ana mucheka dzafa ende vazhinji venyu muri magwara. Unoona nyaya dzinoitika, muda kuzoona munhu kuti ninganga ari hero, ninga akazorwira vanhu, ninga angazodai so akaita zvakanaka for nyika yedu. But munhu paanenge achizviita hamuna kana wamunobuda muchisapota. Unhu ihwohwo handizii kuti maZimbabweans makanyatsohuwana kupi chaizvo because dai tanga tiri nyika yekuti tese tinomirira kuti munhu paari kuitawo zvakanaka paipa handiti tobva tasumuka tese tobatsirana naye okwanisa kuachievha zvinhu zvaari kutiraya kuachievha. I think nyika ingadai iri pane chimwe chikamu, but it's okay. Mamirira zvakaita ndiwayo muri yeZimbabwe vanda kuzivisai. And on the issue national hero, ndiri kuona kuti vazhinji mangava mungoramba muchibvunza kuti chii chichazonyatsoitika ipapo. Like ndakakuudzai ndikati makakatano nemitauro yanga yagara yapo kudhara. Vamwe vari kutiwo hazvimeke sense kuti munhu anetsana napresident anenge aripo handiti panguva iyoyo anenge achitonga otanga kuti zvoni hauchatoitwe national hero because wanetsana napresident anenge aripo. Vanga vachitopa example yavanhu vakaita sana Kings Chingaira, vakawandisa vanhu vakazviita. So these guys varitotaura kuti ivo pachavo handiti anything can happen. Unosati politics is a dead game. Ritongori rimwe game rimwe rakadhakwa, so unogona kungomuka nhasi bva utonzi iwo ndakutokudzinga basa paposition youri papa. Like for example we have people like Ana Christopher Mutsvangwa, nekutaurisa kwake kwake, do you think kuti akanzi adzingwa basa chii chimwe chaachakwanisa kuita chinobatika pepe? Hapana. Saka munhu akaita sei anobuda otanga wokutaura manje kuti but iwo uri kundiita zvakadai but gore reya wakazodai wakadai obva atonzi tiri kuziva uri kuzvita wakaenda kuhondo iwo. Hapana hondo yakarwa, hakuna kana kuheroes kwauri kuenda mukubata nyaya dzacho. So it's something chagara chinongonetsa but I'm glad kuti zvinhu zvacho zvese zviri kuitika so fast and zviri kuitika munguva yedu inei yatiri kuona. I'm proud of myself because ndakakwanisa kurarama manguva yaGeza yacho ndochekutanga. Chechitu ndakakwanisa kusupporta Mudhara Geza paanga aripo. I give him support, full support. Zvichityisa takatobuda titoti no Mudhara nhasi ataura zvakati zvazodai zvakadai. That support iyo akatadza kuipiwa nevanhu vakawanda vemamedia. Mamedia zakawanda for my reasons avo akasiyana security reasons and stuff. Isusu takati kana zvichizvo zvinoitika kuti unofanira kuriska, let's try it. And takati ukada kutarisa vanhu vakaita sana ZBC nemamwe ma broadcasting services ariko kuZimbabwe vakafaila even kutaura. Vaizongotaura kuti Geza adzingwa Central Committee, ndozvo vaimhanya kutaura izvo zvekuti azodipa azobuda akadedzera kuti mangwana tiri kuda demo vanga vasingazvitauri. Handizivi kuti mareasons avo anga ari echi handiti. So but isusu taitaura zvese kuti nhasi adai azodai so nepaakatokanganisa pacho takati kuti pakadai Geza ndo paanenge atibhaize mitsoro dzake mukupaonawo sei zvese izvo zvotichingoita handiti. So inini hangu I'm proud of myself kuti handisitombori gwara zvamuchose. And on the issue of Saruwaka ndiri kuzoona futi vanhu vakutanga kuti vanhu vakuzodai so Saruwaka nhasi why muri kudaro naSaruwaka what Saruwaka anga ari gamba futi. But Saruwaka akauya akaita zvakawanda, akadedzera demonstration yake musi wa31 July. Hakuna kana one akamusupporta including myself. Ina ndatombosupporta that demonstration yake musi wa31 for my reasons. Taitonetsanawo naSaruwaka angakatosiyanawo, angatori mapersonal reasons andimozviona. Ndosaka mazoona pepe taizoti tata kuzoita sorry Saruwaka chichi, tikatotanga kutopfuurira mberi, tikatanga kutomupawo platforms, maplatform kuti achitofona. Even if you still remember pakabuda achitanzi patwa chi akatoti ndasvika kuningirikini, so tichange tichikupai ma-updates mukumada here. It's very important, please tipewo mukana apo kuti tinge tichizivisana nevanhu. So we did all that for him. Tikatopedzera tato in good books because chigame chevanhu venews ichi nevanhu vepolitics, vanhu vekuti vanotowirirana to a personal relationship. Usanyebero kuti wanzo munhu ati ndiri munhu news but ndakavenga ningi, ndakavenga vanhu vakadai. So kune kuri kunyeba vanhu vese as long as uri ningirikini basa rako, vanhu ivavo ndo basa rako.
auzive kuti mangwanani nganomuka achitaura nezvechi kana kuti uyanomuka achitaura nezvechi. Hakuna zvakadaro. Mapoliticians ese vanogara vari mumainbox mumadm mevanhu venews, ndo maitikira zvinongoita. But thank you so much mhuri yeZimbabwe nekungoramba mungori vanhu vakabatana kwamunenge muchiita. Ndikutaura kune vakabatana ndatotaura pamatozvinzivira, but the rest avo magwara ava ndoda kuzobudikira vakutanga kuti munhu nhasi azodai so chimbogarai pasi zvenyu hamene kuti muchatendwa kupi. So ndichava ndichikuzivisai update yacho apa. Ndichaona kuti tadriver taenda kudrive, but to be very honest I'm scared nhasi kuti ndingonzi ndaenda kunotora video ndiri pamba pacho pana Mudharageza achizobuda pachizoitwa ameno board viewing ichaida kuitwa ipapo here kana kuti vachangotangira kuzviitira Zimbabwe. I'm scared honestly, and in terms of kuti ndingada kuti tokwanisa kuhaya someone anokwanisa kutitira for now tiri pama 1 because we are busy renovating our studio. But ndichaona kuti ndoita sei footage tichaona kuti toiona kupi kana tichinge tawanirwa nyasha zvichangofamba mafambiro azvinongoita. Ndichangorowa murowere wedu watinongoita mazuva ese tokwanisa kuzivisai muchionawo kuti zvazofamba sei, chii chinenge chichiitika. So rambai henyu muripo, stay tuned. Maupdates akuda kuzodirwa, akuda kubudikira, but ndisandapedza mukana zvakare mhuri yeZimbabwe. Regedzai ndingogara ndamungozivisa mukana uchiripo kune maZimbabweans vari muSouth Africa vaya vari kuda kuregisterwa nekuvhurirwa maFNB business accounts vasina mawork permits kana kuti mastudy permits. Batai education research as usual. Vakomana vari kupedza masports ndo vari kubatsira vanhu. Ukaona munhu wese ari kunzi izvezvi panguva yatiri nei akavhurirwa FNB business account, akaregisterwa company yake, zvinhu zviri kutoita, it was because of education research. So conduct them vachiri kuzviita, vachiri kutobatsira vanhu. Garai mavabata muitirwe zvinhu zvenyu zvoita se zvotanga kutofamba, ende vanokuitira vari kwavari koko uri kwauri. Kune vari kunze kweSouth Africa you must always know kuti vanokubatsirai futi, but make sure kuti passport yako inenge ine chidhindo chiya chinonzi entry stamp. Nhamba dzavo veeducation research ndidzo dziri kubuda pascreen idzo. Taurai navo anytime, vanokubatsirai, vanokuassistai.